Dambudziko rataita mumusangano nderekuti vanhu chaivo vanga vari vanhu vanga vagara vari mumusangano vakakwira nemastructures kubva kuseo kuenda kubranch kunosenzera padistrict vachizosumukawo vachikwanisa kuzotora maconstituents vari mamp ndo vanhu vakatandaniswa. vamunangagwa vakabva vaita take over kwaakuenda kunoisa vanhu vavo. vanhu vese vanetsa nenyaya dzekupwanya dzimba idzi. vazhinji vacho vakapiwa maministry. vazhinji vacho havazi mamember of parliament, havazi mamp. They have nothing to lose kana vakapwanyira vanhu dzimba kana vakabata vanhu rafu, because vanhu vakangopiwa maministry, the likes of Masuka uyu nana Garwa. Fange Garwa aitoshandira nhingi varungu, aitoshandira varungu nguva dzenhingizi dzerodition nhingizi. Saka ndo dambudziko rataita rekuti kune vanhu vakangonzi nekuti anzi anobva kumasvingo, nekuti anzi anobva kumasvingo ongopiwa ministry nekuti anobva kumasvingo. Nyika haina kwainoenda nemitiro wakadai so, haina nyika kwainomboenda. Saka Zanu PF chaichaya haisisina simba, chini chakuitwa family thing. This is chatotenwa kuitwa a family thing. Wakati sasa akapiwa maministry havasi mamp vari kuita zvese izvozvo, because dai vanga vari mamps emaconstituents mavo vaiziva kuti kana ndakapwanyira vanhu dzimba, vaiziva pain yacho nekuti vanhu vavo ndo vanenge vasumudza. But now they don't have anything to lose. Kana havanei nazvo nekuti vari kungoshandira bosi wavo kuti zvaanenge ataura chaakuitwa chinhu chefamily chekuti unongobva kumasvingo obva wangonzi waminista nekuti unobva kumasvingo. Hapana kuti watarisa here kuti munhu iyeye ane ruzivo rwebasa here. So ndo zvatiri kuti now nyika yamaoko evanhu vasirivo. So isusu manje hatizonyarara sevana veZanu PF, we never, hatimbofa takanyarara kusvika vanhu vaakubatwa zvakanaka, kusvika vanhu vaakurarama zvakanaka, nokuti chaakutoitwa a family thing. Now chaakuitwa a family thing, ndo zvatiri kuramba izvozvo. Hatisi kuda izvozvo zvese zviri kuitika izvo. Ngavaite step down baba, ngavaite step down, nyika iende mberi. Haubvute nyika usina plan, unobvutire nyika yacho usina plan. Unobvuta nyika hauna plan yekuti vanhu vararame. Unoziva kana ukabvuta nyika nechisimba uchishandisa masoja ka, chiitawo zvokuti vanhu vararame vasacheme musodzi, kwete kuti unobvuta nyika nekuu. At the end of the day vanhu vaive votadza kurarama zvakanaka vaakuchema, vakapwanyira dzimba. Now uri kushandisa mutemo wakare kare wakaiswa 1969, mutemo wakaiswa 1969 nevarungu, ndio mutemo wauri kushandisa nhasi kupwanyira vanhu dzimba. Iwewe Mabheka wagara unongosapota zvinhu zvakafa, wagara unongosapota zvinhu zvakafa uchingoti bosi wangu uchazobuda. Hapana, haunzwe tsitsi here izvo zvine mamiriro akaita nyika, nepane rate izve zvine mazvambukira ari kuita ikonomi. Unomanikidza vanhu kuti vapembere kuti hanzi airport yakagadzirwa nepariamendi yakagadzirwa. Saka vakaenda vakanotarisa pariamendi iyoyo vakadzoka kumba, zvinovapa chikafu here zvokuti pariamendi yakavakwa ivo vachirara nenzara? Ndo zvawajaira Mabheka. I respect you singaite uri munhu ane passion, but pane pamwe pauri kufeila kuita madecision ako. Ucharamba uri wokungodirwa mvura, ucharamba uri wokungodirwa mvura inovava. Ndava ameno zvauri so. Ezvauone here kuti murume uyu atiza aenda kuSouth Africa, wakaenda apo nana Gomwa apo nana uyu nana Chimeja uyu wokuningi muwo veteran nemamwe mawo veteran wanga una wewe Mabheka, wakadirwa mvura uko. Kudirirwa mvura vamunangagwa iwewe, kudirirwa mvura kusaradza kuti zviri nani ndife uchimira naamunangagwa iwewe. Handiti vakauya imimi muchitaura kuti nyika yakuzonaka, muine vamwe venyu muchitaura kuti nana Gomwe nanani muchitaura kuti nyika yakuzonaka. Ndo nyika yamaitaura kuti yakuzonaka yamaidirirwa mvura 2017. Hauna chaunotaura Mabheka. The best way nyarara, because waisapota zvinhu zvakafa. Ezvinozvi ndimi makasaka kuti vanhu vave mumesi yavari maiomberera muchienda kunonamatira munhu kuground uko muchienda muchinonamatira vanhu, kutotraya kudirwa mvura kuti pamwe munodzoka kumashure makaramba kudzokera kumashure muchimira navamunangagwa. Asi nhasi uno nyika iri kutambudzika, nhasi uno vamwe vari kurara nenzara, zvina zvaramba kufamba, dzimba dzevanhu dziri kupwanyiwa. Ngwarira mazuva ari kuteera futi, ngwarira mazuva ari kuteera aya. Uri waona mazuva ari kuteera, angwarire futi mazuva iwayo ari kuteera mazuva aya.
kana makapusa muchamudirirwa mvura futi, muchamudirirwa mvura futi, muchimudefenda futi kuti arambe achiuraya nyika zvaari kuita izvozvi. Unotaura zvinhu zve2030 constitution yenyika iri kuti kudii? Indava zviri easy kwauri iwewe kuti udiverte constitution yenyika, but hazvizi easy kwauri kuti upwanyire vanhu dzimba. Unoshandisa mutemo wa 1969 kuenda kunopwanyira vanhu dzimba, uchiti uri kuteedza zvinhu zviri pamutemo, uchiti unoda kuita zvinhu zviri pamutemo, but the same law yaunopwanyira vanhu dzimba ndo mumwe chete mutemo waunobypassa iwewe kana wakuda kutonga. Hatidi kuitwa vana vadiki mani mabheka mani, hatidi kuitwa vana vadiki. Andina basa kana nekurimuvwa, kana wandirimuvha pana paibva wanyora group rinori kuti chiri mhanzi. I am a man of truthful. Andimire nenhema, handiwanzwa iwe ningi iwe stavo mukanya iwe. Andimire nenhema, handinyaradzwe nekuda kwenhema kana kuti ndithreatena in any way. Wrong is wrong. Handiwanzwa. Ndikutaurira mabheka uyo kuti iwe mabheka makashandiswa, makadirwa mvura uko. Madirwa mvura makazopiwa iko. Nhasi uno idi ari kutoita musangano wacho ari kuita kumba kwake. Atora government kuita kumba kwake, akaappointa vana vake akaisa mumaministry. Imana mabheka maita basa rekudirwa mvura kumakazowana chiko. Nhasi muri kungokapaira muri muHarare imomo. Makatoda kutora land futi munosungiswa futi nekudirwa kwamakaitwa mvura ikoko. Munosungiswa namabheka futi makada kutombodini mudu. Saka mucharamba muri vanhu vokungorwadziwa makadirwa mvura uko makazowaneko. Tumahure twese tumwe tuvasikana turi kuappointwa twese hatuzi tumasenior kupfuura imi. Vakabva rini ana mabheka muchidefenda musangano kubva kuma 2008 kubva kuma 2000 kwese makazoitwa iko, makazopiwa iyi. Hamusikaona kuti murume ane utsinya here? Ezvozvi abva kuatora nyika adi akukombwa nevanhu vatsva. 90% yevanhu vese vaidirwa mvura uko, 90% yevanhu vaimira naye vese hapana kana wana ari kudya. Amutaure pandotaura nyararai kuti zi. Aiwa kana pane wandatadzira aiwa very sorry, asi ndanchida kungoita record straight. Kubvunzawo vamwe vangu kuti how far, kuti taapapi. Unodirirwa mvura kuti vana vamwe vanhu valute zvavo nyika vachiita zvemamainzi vachiita chi vachidya mari vachidi. Vapedza kuluta nyika vouya votitaura zvinhu zvokunzi 2030. Hatizi vana vadikisu. Hatizi vana vadiki. Indakazvitsidza ini ndakatsidzira mutumbo wangu kuti if I die, I will die for truth. Handifire nhema, ndinofira chokwadi. I'm ready to die. Even if you're gonna kill me in nyoka yemabhuna, I'm not scared. Kill me for the truth. Fana vese vakadirwa mvura kudirwa mvura. Ndo zvamaidirirwa mvura izvo kuti vana vamunangago vaappointwe kuita maminista. Kutora ZANU-PF kuisa muhomwe dzake. Ezvozvi 50% yemamainzi ndiye ake nevana vake ari kudya mari. Ima hapana kana chaminacho. Ndichongoti pamusoro pasi, pamusoro pasi. Now you are ready kuti mumudefende kuti ngaafire pachigaro. Nekufeila kwaita kugadzirisa nyika iko. Muramba muchingoombera. Ndaona kankambwa ako kangachita anzi ED 3030, ED 2030 imbwa. Tachislogan chisiko chenhema. Vanhu ngavatedze mutemo, constitution yenyika chaichai inoda kutedzerwa. Kutangomuka kuti anzi 2030 zvisane basa rese. Nyika iyi ndeyevanhu. Kana pana akakutaurira kuti president ndishefu wevanhu, president haazi shefu, mushandi wenyika. Mushandi wenyu imimi. Anobhadharwa netaxi yenyu imimi. Therefore anofana kuita zvinoda vanhu. Kwete kuda kutaura zvinhu zvisina nebasa rese.